Ende bhebhi unobhohwa, ndozvaunoita. Kutodiniko naamai waoshomori? Inga tatichiwirirana zvakanaka-naka wani. Zvakubvepi kwezvamaakuita izvi? Kuwirirana tanga tichiwirirana makuseni pandabuda munomu. Asi apa ndiri kutoona kutoti hapasisina kuwirirana. Ndapara mureko neadzimai wangu amai waoshomori. Chingwani zvese zvomati nditi ndaita wani. Mapureti yomasiya musinga yandasuka yese, hembe dzenyu nodzaoshomori nodzoka chechi. Ndawasha ndadzitsokota tsokota adzimai, kutaura kuno dzatooma. Kundotapa dzakaunyana nenge dzabva mukanwa momombe, saka ndotodzichisa izvezvi. Bhebha zvisiri zvandiri kutaura nezvazvo izvozvo. Why are you always like this, baba Oshazi? Tetekerai ndikunyepei adzimai. Ini handisi n'anga yekumarawe ba inofembera. Makasandinyepa zvine zvichiitika aka handizviziwe ba. Taura nyaya yako wazwa. Wakuzondikodora manje. Kutokukodora ikoko ndiko kwandiri kutoda manje. Handiti hausi kuda zvekunzwisisana neni. Ndiri kuda kutokukodora Ingribet. Unobva wandiita sei pawakati mhai papapo? Oh, ya ya, ndazoziya manje adzimai. Ah, baby sorry kani. Hino ndandakangamwa sei baby. Uri kutaura nyaya yekuti ndiribe kuona boto wachinjwa zvazviri mumusoro makomo. Warukiwa zvimwe baby. Ndakaguma paya wakaisiwa mabhidzi mumusoro makomo. Apo wano mapomomo pomomo. Ndo inonzi Somalian weave here? I, ibva Ingribet. Shut up. Zvinhu zviri musoro mangu izvi zvandakasorukwa kare kare mazuva aye pakafa boss pangolini. Ndozvamakuti ndarukwa nhasi. Haa apa ndakaroorwa nezvimwe apa. Sorry kamunai baby. Ndandatwa marukiwa nyasi mapomomo pomomo ya. Haazi mapomomo pomomo aya baba Oshomole. And haisi Somalian weave. Hakuna inonzi Somalian weave. Kune inonzi Brazilian weave nenonzi Peruvian weave. Ari mumusoro mangu aya magodi sha. Handiti handina wanondirukisa musoro here. Saka ndotongoitawo zvandokwanisa. Owo, owo. Haa ndatodzidza apa ndakuziva manje adzimai. Okay, saka chandaita chakukodora chiiko nekabwanyu bwanyu kwangu. Oh, ndazoona bhebhi wangu. Handiwaisiwa ma eyeshadow here nopedicure yomaokoi nomanicure yomakumbo. Hede, saka dzemumaoko ndodzinonzi pedicure manje. Haa iwe kaiwe, usade kundisekesa ndakatsamwa panapa wanzwa Ingribet. Ndichazvikonoba ini shamwari. Ai. Ndiri kutaura nyaya yezita remwana wedu mucheche. Kutodini kwezita he? Usete nenge special class beiwe wazwa. Nyaya takaitaura takatopedza nayo kare kare. Mwana akutokambero ndiye uchiri kunetsekana nozvake. Haiwawo. Ehe, handiti nhasi ndopataenda here kumabhethi kwacho. Ndakakuudza kuti mwana ndiri kuda kuti anzi Tensen kana kuti Cryron. Iwe wakupa mwana chizita chako ichocho. I'm very angry handidi kukunyepera. Ndiri kunzwa kunge ndinotsva izvezvi. Ai nai baby. Saka ndo zvabva watsamwira izvozvo. Dododo munhu asinganditaudze bano kanyaya kokuhwara ikako. Haiwawo. Kwauri kanyaya zve, asi kwandiri ritori zinyaya. Mwana wangu uyu, ende handisi happy nechizita chawakapa mwana wangu ichocho. Handisi kufara Ingribet. Ungape mwana wangu zita rekuti Kylian Mbappe. Ndokuti ikoko. Tetekera baby ndikunyepe. Kylian ndo first name yache mwana uyu. Mbappe ndo second name. Then surname ndo yangu ikama ibvunziwe bakatsukunye. Wapaona manje. Is that even normal? Kylian Mbappe izita nesurname zvemunhu zvakatoperera. Ehe, ndo pane nyaya yacho yese ipapo baby. Uri kuona mwana wangu akazvariwa uyu. Achaita soccer star anenge Drogba kana Eto. Kana undofanana naMbappe ka kuFrance uyu. Uyu haasi kuzoita bazvombanje dzomupopo sochoshomore chakochi. Ndati handisi kurida zita iroro. Saka manje uchatodini? Nokuti ndo ratopa Beth zita iroro. Ende kubva nyasi unowu ndakuda kuzwa ba uchindidedzo kuti baba waShomore. Ndoda kuzwa uchindidedzo kuti baba waKirieni kana kuti baba waMbappe. Right. Iye mai waMbappe, donditorere koti rangu roigura riri mufiriji umu. Tora wega zimuroyi remunhu. Sekuru nhiko. Hey we, ndidoribe basa nazvo ba. Upenyu inava yebenzi, inava yebenzi, unowana zvese. Inava yebenzi, inava yebenzi, gamuchira zvese. Zvinovava zvinotapira, unowana zvese.